Hanzi pane nawo iri kuitika pane mazita ari kubuda asi nyatsozisikani ngemurume asi nawo yakuchenda mberi. Hanzi ndichada kuzivana namuchaneta kuti zviri kufanana papi. Kwambafana? Zvese zvavo zvinzi iri mashokataura seko. Unapodarika na panzo ina muchaneta? Hanzi wambodarikawo nepainzi pamuchaneta. Muchaneta starana. Wana mai zvawa iwe. Wana mai zvawa iwe. Obereka mwana danda iwe. Obereka mwana danda.
Zimroidzi. Zimroidzi. Wani. Tasu. Wani. Tasu. Tasu. Wani. Tasu. Wani. Tasu apume, Zamunoronga. Zamunoronga. Tasu apume, Zamunoronga. Zamunoronga. Kuimba unafazi ya bwino aso kutamanga. Ya bwino. Aba Sofia. Aba tunatunza tachosa hapa twakuiba tunatichosa. Ana sekupa zvinhu zvakashata zvatabudisa mumba zvatoda kuti zvivhise. Iwe wanzi kuimba aiwa kwakanaka kuna asikana ndachinga ndamisa ngoma ndinenge ndoda kuita matare. Usazokuridza kundivhiringa. Apa ndikaenda pata tsvina ndinanango tsina kunza kuchemerwa makuti mangu atekeresheni masikati Sofia kiyonde vai. Hanzi ndisati ndatanga kubvisa zvinhu ndiri kunzwa munzeve dzangu mune zita riri kuti Christian Maskati ndiani? Ari pano. Pane munonzi Christian Maskati vana? Wati mtsikana. Hanzi wakadi yako musikana? Uya pamberi mbichana pana sekunde. Hanzi wabvepi? Ndobva kuti noi kumakonde. Kumakonde kuti ano kumakonde. Hanzi wakadi kumakonde? Kuri right zva. Kumakonde pakonde panyanga pachani. Hanzi kumakonde unobva papi chai panyanga ere kana kuti papi? Kumakonde reserve. Mareserve kumakonde. Kuchijaka. Pachijaka pasera. Iwe kusendisiri anokuziva? Ko kuna muche. Hanzi kuna muche unokuziva futi ere? Ayo. Okay, unoziva pajikichira. Asi pajikichira unopaziva. Kati pazoa. Kati pazoa. Ndango. Sofia, iwe ndio mchaneta. Apa na mwana ndikuona kutamanga katakata kumenyiwa na chikwambo kati zvimbarame. Asi muntu ndikuona kuchemerewa kuti kumui kwako adabandiwa kati kumui kwako adabarekewa. Ndikufuna tabwere Sofia please Sofia. Hanzi pane mwana wandiri kuona ari kubuda pamberi pako iwe anonzi privilege. Ndiri kuona anorwara nechipfuva achirohwa nezvinhu. Asi dare rangu rati ndikuzivisa kuti mwana ari kutambudzwa nezvikwambo zvekudzinza kwake ndiko kwaari kudiwa. Zvanzi iwewe mwana uyu kuti apore aite zvakanaka mwana uyu unofanira kuti ubatsire kuti zvikwambo zviri kumutambudza nazvo zviri kubva kudzinza kwake. Unofanira mwana haaso mudzinza kwako kai. Kumafara. Warinzwa Iwe uri makana chora pande chakuipa asi kuti mumui mao madabariwa. Mwana rasiwa ari kumasukutari. Iwe. Hanzi auna kuna chakabata mwana. Mwana karama mukaka raitani. Hanzi pokaparadzana nemurume utakura mwana yamwe mukaka ere chini zvashamba sei. Zamunoronga. Iere zamunoronga. Yesu avumayo Zamunoronga. Gari wari kubyo? Tifuna kuti uyu madhara iwe udapembera mugiresha kwa kusurwa sopo magosa mangasi. Hanzi wakanamata muchechi yeJohani Marange kwemakore mangani? For 1990 Aya izvo zvodamira. Amana vereka mabeki asaona kana mai mabeki. Hanzi sekuru adabvisa zvikwambo zvake makamera ngayakande maziso kumabhegi. Vana vacho fetera pafupi. Muri yacho swedera ifeji. Sekuru blessmo. Wedani mutuse buka. Tangoranyi ngombe mkuzorora kukara tangadara manda uripada chimwe chapasi kupata chapadzuru. Ngombe mukunamiza kuzorovera zvayo kudzedzemwa tenepoi kupita kakara kutenga kuti atani bana zakukata ntchito yakutusa buku. Tangoranyi kudzedzemwa tenepoi. Ora. Ikakufa manjamu. Ana sekuisa hupu moko. Fukura boka. Iwanzo vura kabhegi rako. Vura zipi? Vura zipi uyu rasikanda. Chapona dikira. Hanzi mira kadaro. Chuza matelefona. Hanzi visa mafoni ndikuona romtora hapa. Ndeyo. Nakadaka choka karga. Hanzi visa chaja. Karga dori. Chaja ko visa chaja. Nakapasta. Nikabhega. Pachikwambo kazala mara. Ya, chosa chidikira pachime pakonde. Kuda ko chenda kukapare kwa. Akutarisa kana mari yakana. Ana ndapata. Ana ndapata. Apana ndikabatera. Pata umoka ngopata. Bata umoka sekuru nyatsozo pane chakandikine bata umoka yawo. Para ndapata umoka ngopata. Anzongora emuchemshe sekuru kuti pane chakabate. Munyatsonzwisisa. Eh. Sekuru avana chavainacho. Ana ndapata.
pane zvandakabata here maoko amai bana bana zvakabata zvandakabata here amai bana Bisa huku maoko. Bisa twimbo basi. Gazika basi twimbo. Kukuta mau huku maoko. Mutaurire chairs. Kukuta maoko. Bata wega macho. Bata wega maoko. Bata ni maoko mairi chicha. Bata ni maoko mairi. Iyo bata chakutiza kuti kwenda kachitira bata mushi. Bata chakutiza ndio uri kuenda nochitora. Apa ndifuna kuti uite zvaunoita kana uda kuita gondo waturuka dzvanya apa tono chichi. Anzi dzvanya apo uite zvaunoita kana udaita gondo waturuka. Dzvanya unachidorotsa dzvanya tono. Anzi dzvanya uko tone wachidorotsa. Udadorotsa so dzvanya tono. Dzvanya wachidorotsa. Udamaliza kukwira masiku apo. Anzi wakapedzisira. Wapesa mazuva api kuta Dzvanya pakata. Dzvanya pakata. Pakata dzvanya. Nyatso dzvanya pakati apo tone muzuru. Tuone kuti mazuva mangana. Dzvanya pakati nepakati, dzvanya kahwani kuti dzva. Ramba kwadzvanya chete. Uraya. Arakutura urume wese muri. Anzi akatopedza wese, hamuna kana chirimo. Unonzani? Zita rako unonzani muzukuru? Eh? Urubheti vakwi. Wakabereka vana vangani? Wakabereka vana vangani? 27. Tasa kwako mana? Wakabereka vana vangani? 27. 27. Wine and a half. Mukadzi wachifuwa wakamuramba nenyaya yechikomba. Wakaita mukadzi wako uchifowa ukazoramba nenyaya yekuti wakamubata achiita chifambi. Ndo zvakauraya mwana. Chifambi chake ndo chakapa kuti mwana afe. Chifambi chakauraya mwana asi zvimwe ndiwe mishonga yako iyi. Hanzi hongu chifambi chakauraya mwana asi chifambi chaibatana nemishonga yako iwewe chikwambo chako chaunacho chakauraya zvigare mwana. Unzofara? Uri kurinzwa here shoko rangu? Unoda unopokana? Une chauri kupikisa here apo? Saka tati sekuruti yakuti. Hanzi kupikisa here? Taraone apa vana vachisimudza maoko vana vachi pana. Vana vemukomana vesimudza maoko vasikana vari panapa. Anotaura esi baboy. Baba boy. Hanzi makadina seko. Ndinofara makasimbira. Ndi baba. Ndi baba wenyara. Vabvunza ndechani ichi? Vabvunzeyo baba wenyu ndichani ichi? Mai baba ndichani ichi? Ndichangu. Unorinza? Wazvinzwa here? Iyewe mbobobo wakapinda kwauri kana kuvanasikana kuvaroora wakatorova mbobobo unozvinza? Pano umwe wacho mukuru unodarika uyu. Mazvinza?
chinopasa kuti vanasikana vaende mudzimba achidzoka vachasaira kuti bate izvozvo ane mazinza tare chii pane chikwambo chinoshedza vanasikana kana varoorwa kuti dzokai ndipote ndikuitai bonde pano haina sekuti ndochasara chandoda kubata anoti kunyange ndiri kumurume asandarohwa gondo andopi ngasimudze mako kana pane mwanasikana anoti kubva ndaenda kumurume handisati ndarohwa gondo waturuka ngasimudze ruoko toni okay vakarikitiwa negondo aisimudza toni vese angasimudze vakarikitiwa negondo vakabopera kuti tisimudze maoko ngatisimudze msenyarina kusunungureka tasana vana vese kana ana amai ngatisimudze ana amai vakarohwa bobobo ndevapi uona uyu yakuna munoona here vamwe amai avo vari kushedzwa nasekuru ava ndo amai vakuru ava munonzwa izvozvo chibereko chavo chosvika kuti pane chinhu chinotobuda kunze so handizvo hanzi ava amai andu amai vakuru ndo vakapandiriwa vhida chibereko chavo chakatobudiswa kunze nechimbochi unoona uyu mwana mbika ane nguva murume asingamuwane but uyu murume anotoenda usiku wese anenge ari pamai achitini wasukurwa negondo hanzi ava amai ava vauya apa havana havachapindirwa mumba nababa asi baba vanopota vachienda nerimoti neboboboya vachingovaboba amai vavo kuna mai inhema here amai iwe inhema herewe saka mubobazi une varoora nevaroora uyu chakachimina hanzi izvo uyu murume ichi ndo chinonzi chimina nekuti bobobo rake rakabata here even varoora raiboba okay chimboita so zvakanaka nasekuru rega timbomira takati chimbosuduka dzoka shure abo pano pamui pano ayo ndadasakadziwa manje kutsvuka vati ndasaone saizi yacho kana vanasikana mungagara kumusha ndasaone saizi yacho baba iyi yakarambara mamusakana saizi dzakadai
Anzi Christian maskati ari baba. Maskati. Iwe chitafaona chitade ati utendo chaone. Anzi na sekuru ndaona iwo nikamwana kakanitsiriezi kasingafambe kasingataura kanonzi rutendo ndizvo. Chitafaona chitafeona ndefanya. Anzi kwa anonzi itai mazuke ndiani. Itai makuza ndiani. Murule mriko. Watema zamwa ndo wandirabonye. Watema zamwa. Hiyo bubura kwa ine chitaona divirisha zinazo conservative dada adema vajo chitapara ufiti zvakanaka muzukuru wangu nhau yako iwe unakuya kuzopinda mumatare mangu kuti ndikubatsire asi panguva yandaya pano dare rako ndasanganidzana naro handingarisiye ndisina kukuudza zvikamu zviripo saka nekudaro mwanangu
kana ukasununguka ndinokukumbira kuti upinde mumatare mangu ndikubatsire. Vana Itaya ndimai wako vari kupi? Vari kuChichaka. Unokwanisa here kuuya naamai vako kumatare tigone kubatsira tisunungure mwana uyu? Ike zvino handina kana mari, chero ndakati iva vana kana chavainacho, chero ndakati ndivakwidza handina kana mari. Saka wafe zvake. Saka mwana wofa ake kawe musukuru wangu. Wangwati tani? Wanga wati kudii naye Mchembere? Ndiri mbuya. Muroora waita Makuza, murume wangu ndiye ndo hanzvadzi mai vake. Saka kuuya kwakatoita kuno ini ndotenda kuti Mwari nemudzimu zvinotungamira. Ndinotenda nekuti kuuya kwakaita kuno iye unoti ndafamba ndaneta, iye chinangwa chakanga achita ndoenda kuchipatara. Murumiridzo! Apita achovea ate profita achovea mwindo privadera zvese aedza zvese zvaramba ate zviteuro chari chani zvese kusokoreza pari pangana zvipata Hazi ndiri kuona kusvika kuti azoti ndakuda kuenda kuchipatara amboendawo kumachechi kumaprofita nevamwe vanhu zviti vanoedza asi hapana shanduko yauya. Ndiye kusaka mwana uyu moyo wake wadunduvira ndiende kuchipatara. Iwanzu yeni zvikwambo zvako pachena unozotiza nazvo. Nongedzera kuwana wako nechaputi dzako idzi. Ukaona uyu? Hai muri kumuona here mukomana uyu? Situruka iwa simwana wacho. Tira vana vacho pamberi vaite line apa. Vana vacho ngavauye pamberi vaite line. Hapana pona mira kusere kwaumwe. Apa mirai makaita mutsara. Dzokerai kumashure kuti mukwane. Vamwe situruka ita mhuri yepana. Vamwe mese situruka aitoda mhuri yepano bedzi. Nana mai vacho aite paline apa. Ana mai vacho mupinda mutsara umwe chete nevana venyu. Kana vamwe vese garai pasi. Vamwe vese vasere pano garai pasi. Ana mai uyai pana baba wenyu apa. Ana mai uyai pana homba rume. Apa mafana mira mashira umusire mashire pia mashire muite. Apa iyo mira uya wade uya mashire we. Mwakada kulikirawo. Uona Robert? Seguro. Uona vana vesa? Hapana kasiwa nazo zvintu izvi. Hanzi vana vese vakapedzerwa nemibobobo iyi mufunge zvamunoona. Unoona? Apa ndakaona uyu. Hanzi ko zvandakacherechedza pane uyu mwana akabereka mwana uyu. Iyo ndori pamurume ka. Hanzi ndiye bedza ari pamurume. Ndakangara izvo mwoyo mako na uyu amuirirano. Hanzi ndakanatsocherechedza moyo wako nepfungwa dzako baba wako hauwirirani nawa. Uyu ndiyakunzvenga kuro akangorowa nacho chete akudzoka kumusha kupera. Zvanzi iko zvino uyu ndiye anga atosara uyu anga achitoverenga kuti akangorohwawo kamwe chete nechimbobobo cho imba yake bva yatoparira kudzokawo apa hauwirirana so unowirirana izvozvi baba nemwana ivava vawirirana. unowirirana Baba munowirirana mwana wenyere hamutomuda. Pane zvataikonana apa kuchechi. chii Kuramba chechi. zvakwira zvapachechi ndizvakwirana mwana Chete kwete zvokumuvenganira. aiaika ndo mishonga yacho yaurikonana kuti muvengani naye. Sunungura mukadzi wako mukuru ichi chakuona chikuru ichi ndichamukwadza chibereko ichi chakaipa ichi. Icho chombo chinhu chake chakabata chombo ichi ndo chikakuhaka chibereko chikakuruzva chibereko chikabuda kunze icho. Apa utanga pane imwe nyama inomera muchibereko inobuda kunze so. Hanzi iko zvino chibereko chako chadongorera pamusuwo Handizvo? kuhakiwa nechimubobobo icho. Nandiripo. Unoona ichi chakaipa ichi. Hanzi chimubobobo chikuru chanzi chine huka chikapinda pave chinohaka zvinyama Unoda musati mwana wamukuchikoro akakatora ikadika akaona mai makapedzera. aka kamwana kechikoro kadika aka hanzi kanotorohwa nechimubobobo chidiki ichi nekuti kachiri kamwana kechikoro. Anonyengetedza nzara. Hanzi mudhara ndiye anenge achinyengetedza kamwana kadika aka chikanyengetedza chikasekenyedza mbichana nechichichi chimugondo waturuka chidiki ichi. Munzofara varora vese varora size idzi dzirapa idzi varora. Saka hanzi varora hanzi anonga achitanga achitarisa kana kanga mwana kadiki anokashandisira chimubobobo chidiki icho kana akura pai ozorova nechimubobobo chihombe ichi. Karakasa vana vakomana misana. Kana vana vakomana ava misana yavo ipapa rega tivabvunze musana baba wabhoyi kanjani mumba munokwanisa here kuitawo nemudzimai ruviri rutatu runa. Taurisai Zvikwanisike. Wambozvitarisa. Zvino baba vako nhasi vava kuzoreurura handidoti muvabatsire demo. Mwana akachera mberi pavanhu ada kusunungura nezvona he. Vadese matambudziko samaisangana navo vana vangu ndini. Handizvo? Taura ndiyo kanda kutaura ndiyo.
taura kuti vana vangu matambudziko samaisanga nawo ndini inandisi ndini baba wana ndogona kuvabereka vakawandisa taura ndinzi matambudziko ese amaisangana nawo ndini saka taenda kuna sekuru tacho kuti tisunungure. vana vacho muri kudii kuna baba wenyu aiwa kaureka nhaka ii saizi munaka mana onde mudadhakwawo pomwe aya sopanofuna kuimba rini ndifuna nditandisa adzukuru vantu vasunungure hanzi handisikumboimba rega ndisunungure azukuru kana maprofesore ate manesi madhokota zviripo vanhu hanzi zvamunoona pamhuri yemuzukuru uyu padungwe revana ava madhokota manesi maticha mapurisa masoja madhiraivha hanzi varipo apa asi zvipo zvavo zvese zvakavharirwawo hanzi dambotanga kuverenga kune wokutanga uyo hanzi basa rako nderei ndi businessman palochi pakuita sei housekeeping up ausati kwenda imba usati waiwana wakatobuda up dzimba mbiri asati na basa dzimba wakaita vana wangani okay datanga iwe vana wangani parume wangani parume 2 up vana 5 parume wangani 1 up unaona wangani 2 parume wangani parume 2 up vana 2 pamurume 1 up akati kuchikoro up ndine vana 3 pamurume 1 up une makore mangani 24 hausati wambogara mumba asi ana tinzwewo variko vadarika vachienda ana tikanzwewo okay up 2 uri chimusamu ndine mwana 2 pamurume 1 up ndine 3 nemurume 1 3 nemurume 1 up enda chikoro up 2 nevarume 2 up 2 nemurume 1 uyu muroora une chii asara nemwana une makore mangari uri mushamu ora une 16 wane 18 2 years uri murume wacharo daramba mukurikita usiku wese so vachikubuda tazangana wanda kubasa tazangana kuchechi muchirikita kuti pamwe zvingabude hapana up nevarume vangani 1 dzobada dzichibudaka so uchiri kuenda kuchechi ndoti unogona kuuya here ndigona kubatsira kuti ubate chipenyu unouya handida chandi kuchacha kubhadhara sa ndikubatsire uyu murume angariko oda basa rei odhraivha marori baba aimbodhraivha kwazvikumba ka iwe odhraivha kwani palinigate unogona kuuya mukatsvaga mukana umongoya ndokubatsira nemudzimai wakanditika handida chanoda kukuripisai unozinzwa so mese kusunungurwa ndakataura ndikatina kubatsire mahara pachena handizvo chambira tena ndochatenga vana dhakisi kata chibhodhoro sekuru venyu vana mwadoro handizvo mukava mabata chibhodhoro chinenge chinoti nakei ayo munenge masunungurwa handizvo apa mungadzoka south africa musina vatenga shuwa mungadzoka south africa musina vatenga vangatsvage vana vapurisa zambuko ravasangana nashiri asati kusangana naro makambosangana tarisa maone uyu wepanapa ari kubhuya pana muzuu ona ndo amai wepanapa vabvunze kuti usiku hwese amaya kunyange baba vasi pavari kubasa kunyange ari kupi anga chitorikitwa chete gondo waturuka kunye pana muzukuru wangu aiwa ichokwadi nhasi ndiwo ndatoraro zvakanaka pakabva kune zoro pakatoka maona ndokutoraro vana kana urikitiona asi vatori fresh zvinorikita aivazona ndo nhau yacho bhozi uyu mukomana tatakamupina kupi uko takampina kupi akakapinwa kumatare saka akwanisa kuzoya yake yeke dewe yeke haina kuzoopareta yeke inorova kuvana nekunana mai kwese amunozvinapwere so
izvi zvaitwa nhasi dati paridze ngoma 1 motora chimbo chamuda mutambe murapuke kurapuka chako kurasa mamuswe kuzati asunungurwa izvi zvafanira kunge zviridzokera mukati moropa renyu wakarowa panguva yacho vakwana wasinzwa dariti zakwana uchida kuendera mberi aisimuka pano yakuenda kudare ndebvu nemusoro sezvonoita sei ogerewa uyu anga ari musadare ugasanyaya ndizvo murabhauma chimbomuimbira iwani mwana wacho sunungira babonyi akazacho nanonyatsogona manje akazacho zorodururu zorodururu dambudziko pera kuramba kupera dambudziko pera kuramba kupera Olha que mãe aqui gostoso. Ndichapinda mujeza makomana, ndichapinda mujeza makomana, ndichapinda mujeza makomana. Vatikase mujeza makomana, vatikase mujeza makomana, vatikase mujeza makomana. Vatengo mamu tutera koya, vatengo mamu tutera kudenga, vatengo mamu tutera koya. Ndichapinda mujeza makomana. Ndichapinda mujeza makomana, ndichapinda mujeza makomana. Vatikase mujeza makomana, vatikase mujeza makomana, vatikase mujeza makomana. Vatengo mamu tutera koya, vatengo mamu mujeza makomana, vatengo mamu mujeza makomana. Marimba. Sunungura murumo. Kenyu kaba kundunde kako. Unaje kuchenji kudu. Salam china mata wana wangu salam china mata tikidende kidende kidende kidende
muda kamwere kapi kokupesera wani kana nyatsotsota chaipo baba vachipisa zvinhu zvavo rovaitoni rovakamune magara beya kaikai kamune magara beya kuti marabha machi Tichapinda mujesar makomana, tichapinda mujesar makomana, tichapinda mujesar makomana. Hadi kese mujesar makomana. Kurutaiga. Atengo mamu tutera komana. Atengo mamu tutera komana. Tichapinda mujesar makomana, tichapinda mujesar makomana, tichapinda mujesar makomana, vadigase mujesar makomana. Right. Hey, Tobea, munaona apwere nkani? Sechitira kuti ime mufana kuti muchizo zvinhu zviri kumutima. Hanzi nasekuru kana tichimboti tiimbe tichifara tichitamba kudai kuitira kuti tikwanise kudzora murangariro wenyu panguva yaparadzwa zvakashata zvababa venyu izvi. Vamwe vana munobatikana zvekuti moyo nepfungwa zvinoenda, munofunga zvimwe kana kuti tirwisane nababa kana kuti tigowana chimwe chekuti tisive pana baba pamabasa akaipa avaita kwatiri. Saka ndinoda kudzoredza ndangariro zvenyu dzidzoke mumufaro. Uri makore mangani muchinamata? Baba anzi mune makore mangani muri munamata? 1990 kusvika paizvo 1990 mangani 34 akamira pa2021 mangana tiri kutaura kuti vakaita 31 years vari munamata. apa uyu uona zvareta akamira kunamata zvozvo akati da kugadzira zvinhu zvamumusha ndo izvi zvavanoti zvikumunetsa. Hanzi uyu baba wemusha uno zvamuri kumuona kutaura kuno akamira kuenda kukereke nechikonzero chekuti anga ari kufamba kuti ndinoda kutsvaka kugadzirisa mumusha mangu masviba. Saka zvaaitsvaka kuda kuti agadzirise zvemumusha make zvakasvibisa mumusha ndo zvaakabata. Mapanzwa vazukuru? mutengane pakuika zvinhu zvake zvichitopera pana munango zvichitopera zvibhimenye zvinango muyangane pakuika saka ribe chintu. Vakomana uyai mutsvage pekuti asungirire zvakaipa zvake zvaakabata zvitoni. Kana asungirira mutsvaga chisaga chisina zvinhu zvoiswa imomo. Ndinganena mama. Hanzi tauri kuti vavhirisha ondesina. Hanzi tsvagirai nana mai ava tione kuti zvinhu zvaone kurongedzwa izvi. Apa chitawanda iwe. Ukwana ndode yako iyi. Unogara kuno iyi. Zvakanaka iwe muzvikonzi unogara kuno kai.
ndikuona ndode arapata kunembo anodimere anodimere ndiani hanzi tsvimbo yako yaukabata ndiri kuona pari kubuda zita kuti anodimere anonzi anodimere ndiani uyapa mzukuru hanzi dzoka kumashure uko ari mukadzi wako ari kupi una ngazi hanzi une mukadzi here hanzi ari kupi mukadzi wako uya pedyo nemurume wako muzukuru pona kwauya inga vamwe mune mhanza dzakanaka apa ndikaangananganani vekumapinde pazvinhu zvakuipa zvikurondorona chitafeyafiwa ndechita ati apa pana zvinhu kuchitika atee matenda atee zvinhu zvakusikoroza panzaro kuti kuchoka uponi chitamwinda undobirikadera chita hanzi nasekuru ndacherechedza dare rako muzukuru kubva zvandaona zita rako rekuti anodhi richibuda patsvimbo yangu ndaona uri kurarama uri mukati menhamo nematambudziko pakurarama kwako nepakugara kwako urwere husinganzwisisike mukati memba yako panyama yemudzimai wako newe ruoko rwako hanzi ndaona unovavaridza kuti dai wanga wasimuka wabatawo chinooneka asi hanzi ndiri kuona zviri kuramba napo hanzi nasekuru ndacherechedza kwazvo ndaona hangu ropa remudzimai wako iropa rakanaka nekuti mudzimai wako ane chidzimu chiripo paari chidzimu chinopa kuti arote zvinozouya mangwana kana gore rinouya hanzi murote anorota hanzi mudzimu pane mudzimu apa wapanzwa murume murizoko achitaura hope zvokutoti magariro andaita apa kubva zvandasangana naye aiwa pamba pangu pange pane zvimwe zvokuti ndenge ndiri munzira ndikayangana nzenseni zikuchitika atee paubare atee pana maputa atee pana mavhejo chitafeya ndesaya hanzi nasekuru ndacherechedza dare rako mukati memusha wako makasviba asi ndaona pane mubereki wako mhani anobata zvakaipa anoteketa nezita rako kuti zvinhu zvako zvisakufambire mune zvakanaka hanzi kunotoni kuna ani anogara kunotoni hanzi nekuti ndaona batwa navamwe sekuru futi hanzi kunotoni kuna ani munin'ina wamai anoteketera paguva ramai zvakanaka hanzi iyeyo muroyi mainini wako iyeyo hanzi dare rako rega ndingorisira aiwa sekuru ndikuda kudzikinurwa sekuru apa chitafeya ndikayangana zvenseni dikira ndikayangana rivhitete chitafeya kii wewe muchifuka chitafeya mutima wairaika chitani chene kuete kumatubu chachani kuyanga kuti arifuna tiri kumana tiu tasu chitafeya asi repeya kuzati ungayangane chani asi pana zvinhu zvikuchitika zvamui chitamwito hanzi iwewo muzukuru wakanditarisa uso hwangu unondiziva kubva pakumbovhurawo mayoutube nematv uchindiona asi kushayiwa ndokaikupa kuti ukundikane kuti upinde mukati medare rangu saka dare rako ndangoriti turi kana uchindida iwewo uchanditevera uchaya kumatavabata nguo dzavo nhasi handifari ndinotokubata isekuru ndinoenda nemi ndaikutsvagai ndakatomboona ava ndikada kuvamisa mutaundi ndobva watosimudza motikara vaenda uchida kuvabvunza zvase zvakanzi anonzi farisai ndiani munin'ina wava chitafeya ndinatsirei akapondwa nematsotsi chitafeya ndikayangana misozi hanzi chirega kuchema rega ndikuitire dare remunin'ina wako akakurwa kumba nematsotsi chitafeya mwindi zvanzi ndiri kuona munin'ina wako akapona neraki aida kutourayiwa asi ndaona akarwiswa akapondwa akarogwa akabirwa mari inosvika kuma 15,000 pamutare ndakatosvika nezuro ndokwana atiri sekuru sekuru ndibatsireiwo ndibatsirei apa ruponesa pano hanzi iko zvino ari kukuari kuna mama anatengerwa kubira atire kuma 15 miliyoni hanzi akatotorerwa akarogwa mari inosvika kuma 15,000 akatemwa gumbu sekuru ndibatsireiwo sekuru ndiri kuchema ndiye munhu anomboti kana ndikashaya anondibatsira sekuru ndibatsireiwo chakunyangara komakatanga rini kubuda nayo zvekunyangara makatanga rini kubva pangoma asi yese
Jipita iwe zvakanaka kana mfuna muboresi dadi ndikonzereni hanzi nawe ndinoda kuti muuye kumatare kwangu kumebhoren panamba 7 Anderson ndikugadzirisire nawe iwe pa imbo apa ndikayangana pasa ndikanapa kunemba murambo pana munachita murambo pano hanzi ndanzwa patsoka dzangu pandanga ndikatsika pari kubuda zita bwana furama hapo iwe pane munanzi mulambo here yakufurama uya kuno furama ndayangana fuka makatarira ramuka pamusoro mirai sekuru zvega vaturikire zviri kutaura nasekuru pamusoro apa ndikayangana pasi apa ndikayangana ndaona pabwera fara rachokomata kwako ndaona panembo dzina asi dzina ndaona paitira accident asi dzina accident ndaona yacho ka DZ asi DZ ndaona panembo arwisi hanzi nasekuru zvawakotama kudai kunogara kwako ndaona panyorwa zita rinoti Louis asi ndaona watambira shoko rerufu rwakonzwa neaccident yemotokari ku DZ munhu anonzi Louis ndaona afa neaccident ndiani munhu anonzi Louis vanhu vabatiwe Profit. Oh mama. Oh mama.
vana vangu, moyo unotititi vana vangu, moyo unodzimba onde vana vangu, moyo unotititi vana vangu, moyo unodzimba onde vana vangu, moyo unotititi vana vangu, moyo unodzimba onde vana vangu, moyo unotititi. Imwe. Ndobona kwazawarubona. Epa. Kwenda amanzi. Ndono sasa. Apa ndikayangana ngani yanu. Hanzi ko zvino ndakacherechedza dare renyu vazukuru. Ifa ndikiona chinchino. Hanzi ndaona tsaona yavakarufu pamwana anonzi Luisi izvozvo. Ndibe kureri masiku kana manyenji pa. Hanzi handisi kuve girazi rangu handisi kundipa mazuva akawandisa. Mazuva mashoma shoma ndaona matambira rufu rwakwa mota. Mazuva ero so tishikurupa apa tishikurupa. Akatotaura nezura achiti kwai ndoda kuenda kuGreat Bridge. Tikatomubvunza kuti uri kuenda kuGreat Bridge kunodii? Nekudaro hanzi nasekuru ndinoti sori kwasori vazukuru. Nedare iri. Enda wakomana. Enda zako ndio ndeiweka. Enda. Kuenda kuna iwe.